Baba Harare paakatendeuka muimbo wemunyika achiti akuya kuchechi akagera dread asina vhesi raaverengerwa akuti vhudzi iri kuchechi harendi iwe uri muno muwane tivhudzi tumwe tiwaona turi dread panapo tasi ari pedyo newe timira kudzungaira shamwari mira kudzungaira iwe inini big up andapera ndamuita mupostori but you know zvandakaita zigo chayakatogerwa zviri nani musoro make kupfuura iwewo ungapedza kuitwa nani kana zigo akatomira patori nani kupfuura iwe saka unopedza kuitwa nani because nditoriwo bhuku isingati ujajwe nemakavha saka kavha nditoide because kavha ndiyo yakatoti ndijajwe zvisiri izvo saka chese chinonzi kavha ndosaka ndichidoka ndiri pachena ndakangooniwa kunge mhanzo iri pachena saka peji iroro richagaina attraction ragaina attraction unotsvaga mabloga ana zigo ovabhadhara ana zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavhidhiyo futi tumwe cheteito ana zigo saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya ye omudza kuti isa caption yekuti binga isina noisi ana zigo vanopera 1 week vachikuposta ana zigo uchiita sekudaro I can guarantee you that within 2 months unonge uine a minimum of 80,000 followers pasocial media lokubatikadare ana zigo. Good evening, ladies and gentlemen, but by the time that you watch this video, it will be 10 a.m. in the morning. Yes, I hope and trust that you have a good Saturday. Saturday aka isho naka. And today we have got none other than Evangelist Marufu. You know, this man is fast becoming my favorite. Fast becoming my favorite. Not because they invited me to podcast yabo, but because they, when I say they, I mean him, Evangelist Marufu, and his team. So they are open to discussion, they are open to criticism, they are open to scrutiny. And that's how different he is from a man of God hobo. There are some who grandstand and pretend like they are free to open their doors for us journalists, to ask them questions, but in reality they are not free. But this one, he is a man with a difference. But in this video, the guy Timbo was scrutinizer a little good. Evangelist Marufu, I'm sure my double standard it up. Mugona, he starts talking about Baba Harare and dread. Baba Harare, vachingoti vakutanga kunamata vakabva vabvisa dread vakatoona kuti hazviite izvi. Baba Harare vakatoona kuti hazviite izvi zvakadhakwa zvedread zvazviite. And then obaita sato abeyoti sato chi on zigo kuti unotokundwa kugerwa nazigo. Anyway, wadakugerwa zvakanaka unge zigo munobata bless cards anowanika Milton Park manumbers ake ndichaisa mucomment section ndiye anonogera zvakanaka zvapraiswa naEvangelist Marufu. But sure, how do you feel ushandiswa seexample kunzi vanhu vekuchechi vachitozwa kuti iwewe unopesekitwa sei kana uchitokundwawo kugerwa nazigo. How unbelieving am I? There is the unbeliever, but anyway, that is a topic for another day. But I want to look at specifically zvawatarezva about Harare. And then those who look at him, Evangelist Marufu, who is an SDA yakatendoka achibva kupostori. So I can say, quote unquote, achibva kupostori, which they can view as unbelievers because they don't read the Bible. But vachine tumwewo tunenge tusaririrwa twekumapostori zvakafanana nekugerwa zuda nekuchengeta ndebvu. Look at it. Haasi madouble standard. So I'm going to use iwo mashoko avo iwo vachitaura Evangelist Marufu. Toona kuti zviri kuda here. And then tozoenda pakuti, should you really judge a book by its cover? Nopari kupinda ngwere yemulonyeni silent killer. Anyway, vasuda kujudgwa by their covers. Vasuda cover my book by their judge. These are the suppliers of all my formal, my casual, my corporate way, my protective way, my corporate gifts, my promotional material. Nenchiti gifts instead of gifts. But anything that is going to do with corporate, with formal, with casual,
batai vanhu ve-image line munofanira Wilkins or Kudzi on the numbers that are showing on the screen. Let me just to show you zvinhu zvavanosupply munyasona kuti kunenge kuri kuchena kwevanhu. These are some of zvatinechiti ma-corporate gifts, ma-gifts anopiwa vanhu ma-corporate aya mamwe anotoshandiswa even ma-utilities ekubasa, protective wear, ma-industry kana mune makambani enyu, protective wear, ma-safety shoe, as you can see, ma-reflective clothing, then ma-suits, formal. Aya ma-suits, kwete ma-suits, suits, ma-suits jayo aya. This also formal, inoita nge-casual, inoita nge-formal yandizonzwiso zvangu izvi. Casual. Haisi casual yakanyanya kuita chi. So image lane, trust them, they are your plug. Manumbers avo ndoandesa pascreen ayo inonzi image lane. Chingovabatai pamanumbers andiri kushowa pamascreen apa and you will be good to go. Vanokuitira swibidi chaiyo. Regai timbopinda mupoto. Baba Harare paakatendeuka muimbo wemunyika achitanga kuchechi akagera dread asina vhesi raaverengerwa akuti vhudzi iri kuchechi harendi. Iwe uri muno muwane tivhudzi tumwe tiwaona turi dread pana tanzari pedyo newe timira kudzungaira shamwari, mira kudzungaira. So kudzungaira kuti tuvhudzi apa nomukuzvona nenge uchitodzungaira tuvhudzi twanongoda kuita dread. Baba Harare pache zvavo vakatozvina dread hatichaita. Okay, Baba Harare kukurwa na Baba Harare hana kana vhesi yaina unoparara. Why usingapersecutwe iwewe? Persecution musafema gaiva nasiyana kupagadzira. Persecution haisi yemunhu wese. Mune muchinyepera tichatizira makomo hakuna kugomora urumbotizira. Uchanga utoripo iwewe. Hakuna kwa urumboenda usanyepere vanhu. Unoda kugoma unoite ndiani arara kupersecute. Achikupersecutira chii? Imbota zari pedyo kuti mukatambudzirwawo chii chaizvo. Hapana nokupersecute iwe. Usamhonyepere vanhu zvako. Zigo chayakatogerwa zviri nani musoro mako kupfuura iwewe. Ungapersecute nani? Kana zigo akatomira patori nani? Kupfuura iwe. Saka unopersecutwa nani? Hauna anything. Chemuna kana nekizuva yako chainga kutamudzira chii? Hapana chawakaita iwe. Saka gomo unenge usiku. Hanzi zigo chayakagerwa zviri nani udarika iwewe. So why would you be persecuted? Because persecution, and it's like a stamp of godliness. Ukaverenga 2 Timothy, mina ndikuisire pascreen. Ukaverenga 2 Timothy 3 verse 12, inobva kuti yea, and all those who live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. Vese vanorarama muumwari, handiti muna Kristu Jesu, vari kurarama, vanamati vechokwadi, better said, vanhu vachasangana nepersecution. They will be persecuted. Ndozvonzi naEvangelist persecutwa sei if your life doesn't reflect the godliness that you seem to profess. But zvagara ma-Christians mazwana achapersecutwa. Even ma-men of God acho. Ma-men of God, they are now actually the darlings of the world. Vanotodiwa nenyika. Mahedheni vane good things to say about ma-men of God emazuva ano. Vanhu vasinganamati vanobhiga ma-men of God emazuva ano kuti uyu munhu waMwari, uyu munhu waMwari, munhu waMwari. Because ma-men of God acho hasisiri godly. And vanonzi woe unto you if they speak good about you. Mukaona muchirumbidzwa semaKristu. Muchirumbidzwa. In fact, ukaona some men of God uchirumbidzwa nenyika, nyika ichikufarira vachikubhiga vachitaura good things about you. Half of the times hausisiri munhu waMwari chai. A man of God should suffer because a man of God should suffer persecution. Vanhu vaMwari nevanhu vanotevera Mwari, they should suffer persecution. They should be persecuted. Ana Jesu vaipersecutwa, ana Paul vaipersecutwa, ana Peter vaipersecutwa. Koma men of God edu isusu anorumbidzwa. Persecutwa anorumbidzwa nenyika. Anyway, handizvo zvatiri kuda izvezvi. Patiri kunyanyoda ndopari kunzi iwewe zigo chaiye anogerwa zvakanaka kudarika iwewe. But anyway, point yandiwedza kuti even though ndiri kuemphasize point yoti muKristu anofanira kuti asuffer persecution, but I don't think kuti nhau yekugerwa nenhau yekuti arasta it means something pamberi paMwari.
rasta rine kugerwa. I don't think kuti tikaona muchechi muine munhu ane rasta it means kuti munhu iye something kana kuti achapersecutwa, because rasta hakusiko kurarama. Rasta is just a hairstyle, just like Zuda rina Evangelist Marufu. Kwandiri zvakafanana, rasta neZuda rina Evangelist Marufu zvakafanana. Mumwe munhu anogerwa Zuda like Evangelist Marufu ochengeta ndebvu, mumwe munhu anogera ndebvu ochengeta vhudzi. Kwandiri zvakafanana. But Evangelist Marufu, of course, you are saying kuti no, baba Harare pache zvavo vakatoona kuti hazviite. But let me ask you, mimi Evangelist Marufu, pamakatendeuka, I asked you that question per podcast. Kuti Evangelist Marufu, imi pamakatendeuka, ndiri kuona kunge muchine kaupostori kanori mamuri. Does it mean kuti you are not a Christian or you are not a fully converted SDA? May I ndise video racho? Vanhu vanotaura zvakawanda. Vamwe vakati uyu murume mupostora uyu wakanyengegwa nemasavadha. Vaona nezvimwe zvakadaro. Saka zigo kuda une mubvunzo kumurume. Okay. Tisati tapinda mubvunzo yemagwaro kana mubvunzo yechinamato, uchiripo here upostori Evangelist? I think kana munhu akaita ronda anosara nemavanga. All right. So that's very important. Ukaita ronda unosara nemavanga. Ayo. So whatever you see, it's a sign ekuratidza kuti ronda rakanga riripo. Saka mavanga ndo asara, but vanga harisi ronda ba. Yeah. So I don't know kuti mu interpretation iyoyo mavanga echapupu choratidza kuti saka Zuda nendebvu is just you also read something that is interesting in Bible. Vanhu vaiti kana vakaporeswa naJesu aiti tora nhoo yako ufambe. Saka Jesu aiti usasiya nhoo yako, enda nayo kuti upote uchivaratidza kuti akamenge ndakarara apa asi ndakasimudzwa. So Zuda ndebvu haisi style ba kuti ingori nhoo yekuratidza kuti omara takamenge takarara tiri pagwanza but now mune zvimwe zvatakuita but so ukaita ronda unosara une mavanga. I think that's the best question answer I can give. So in I can interpret this to say kuti pane zvese zvawakasiya kuise kuchipostori zvawakasiya kumashure vakaona zviri worth kusiya but ndebvu negerwa Zuda nditi it's something that he didn't see, it's something which is wrong. Wangona something that I'm now used to which I can carry along. The same baba Harare vaigona kutongouya nerasta ravo ngoti pane zvese zvandogona kusiya, ndogona pane coiling chichichi ndogona kusiya coiling and but ndogona kusiya rasta riripo. There's nothing wrong. Because vhudzi nechima angori mastyle, angori mahairstyle, hana basa. Bible rinotozopfuurira mberi manje richitaura kuverenga kuna let me search 1 Peter 3 verse 3 to 13. Pari kunyanyotaurwa nezvemadzimai andimaona ndo aine mahusband nemachi, but ndakungoverenga paverse 3 ndo pari kundibata inini. Pari kunzi what matters is not your outer appearance. Chakanyanyokosha pauri hazvisi zvinooneka kunze izvi. What matters is not your outer appearance, the styling of your hair, the jewelry you wear, or the cut of your clothes, but your inner disposition. Your inner disposition. Chakanyanyokosha hazvisi zvinonyanyoonekwa nevanhu kunzoko. Vhudzi muitiro rinoitwa, ma-earring nema-nose ring aunopfeka, hembe yako kuti short sleeve. Ladies and gentlemen, iPhone yangu yabva yapisa. Tamusama kama iPhone anenge akupisa, but anyway topfuurira pasina video. Chakakosha hadzisi hembe dzauri kupfeka. Chakakosha hakusi kuti iwewe vhudzi rako wariita sei. Chakakosha hazvisi zvekunze zviri kuonekwa nevanhu. Chakakosha kuti mumwoyo mako makamira sei. Saka iPhone yangu ichitonhora, rega ndimbonoisa mufiriji. Tichipfuurira mberi nevideo but iPhone itonhora, rega tiise mufiriji. Hapana here ndaonitengero iPhone 16 Pro Max yakabva mukubudo, ndingogara ndasiyana nezvefoni dzinopisa. Chakakosha zvinhu zviri mumwoyo mako.
So I don't think Uti Evangelist Marufu is correct on this one, but I get put it. Question, yeah. Hadzisi ndebvu dzaaroni atavereka kunonzi ndebvu dzaaroni dzanga dzakadii dzichizogwa mafuta. No, I think I've tried to answer. Yeah, we know because now it's tricky. I know vanhu vanenge vachida kunzwisa kuti what's your position now kune wakasiya uri kuti chii uri kuti hawasiri vanhu vamwari here and stuff, but I've also said, you know, Bible rinotidzidzisa kuda munhu wese, and I love vanhu bata vari muchipostori. I'm also invited in some spaces to present to them their brothers, you see. So hondo yatinayo ndekuti pane vamwe vari kuda kuita holier than thou. But Bible rinoti Kristu akanga achimingla much, not nevafarisi asi nevatadzi. Nokuti vafarisi vakanga vaine self righteousness. Waiti nekuti inini ndakarurama saka mutadzi haana space muteritori yangu, which I believe andiyo pfungwa yaMwari, nekuti Jesu anoti ndakazotsvaka nokuponesa chakarasika. Kana ndikati mupfungwa mangu vanhu vari kumasoyo vakarasika, zvandinofanira kutoreva ndezvokuti dzatova hama dzangu kuti ndinge ndichikurukura nawo kuti vaone chokwadi chandakawana pasina kuzvirumbidza kana kuzvikudza, but kuti vaone. Saka pavanoti kuvaJudha ndaita semuJudha, kuvaGiriki ndaiva semugiriki, kuti ndihwine vaGiriki vazhinji. So it's an important principle. Saka if you are an Adventist, you are not special, not for God so loved the world. Mwari akada nyika, saka God is not limited. So I think kungoisa mwamuono kuna umwe vanenge vachiona taa kuSDA takabva kupostori savanenge kuti saka isi muri kuti chii, muri kuti hatina matere, ndimi vakunamata. No, we love everyone and we want the truth to be known by everyone. All right. Yeah. Hondo yatinayo ndeyekuti kune vada kuita holier than thou. I love mashoko amashandisa paEvangelist. Hondo ndeyekuti kune vamwe vadaita holier than thou. So I don't think kana mwe mnaine rasta mwasina then ane rasta ari wrong. Indakatomborita rasta, you guys you remember, mina ndikuratidze. This is me ndine rasta area. And andingori mutsvene zvandingori ndo utsvene wandingori nanhasi, utsvene waunambochinja ndine rasta. And this is me ndine rasta, ndina baba Harare vasina rasta. So point andikuedza kuti ndekuti ndandifunge kuti rasta rine basa Evangelist. Maybe ndindikurasika, but the outward appearance, of course we are not saying kuti munhu chibva wapfeka zvimwe zvaya zvereckless soro chichichichi andiri, but tiri kuti it's not really the outward appearance as the Bible was saying chakakosha. It's not really ma-earring aunoisa kana hembe dzaunopfeka, but it's about zviri mukati. Zviri mukati zvinozocorrect hazvo zviri kunze kazhinji kazvo, but haisi stereki yaya. Anyway, rega ndikusiyirei video rengwere richitsanangura kuti iro haridi kukavwa nejaji, because you should not judge a book by its cover. Inini big up andapera ndamboita mupostori, but you know zvandakaita, ndakaimba beat remapostori vepa ZCC yekugoko. Ini yangu inonzi ZCC yangu nechinziziva chikwata chako andiya. Then ndikaisa nemusambo waLeonard Dembo, one of the greatest. Ndagadzira namba rinonzi musha rudzivi usarire ngwere. Yeah man, papa is like ndakuratidza mapowers and what zvandokwanisa kuita. Hatisingangotauri kuti ndokwanisa kudai so. Iye anoti music rudzivi iya yeZCC. Handizivi kuti munoiti chii, but I don't care kuti muchaiti chii. But I think ndakati anonzi voice pan. Ndakasa voice yangu pachi ndagadzira hit song. Anonziza ndakaremixa song yesungura pabeat rekuZCC. Anonziza Fusion. Ndasana kuti anada kuremixa song. Isake vanemba makava inandiimbe cover baba, because ndoriwo bhuku usingati ujajwe nemakava, saka cover ndoide because cover ndiyo yakati ndijajwe series. Saka chese chinonzi cover ndosanga chidoka ndiri pachena, ndakangooniwa kunge mhanzo iri pachena. Weza mwangu kubuda unge zuda riri pachena wangu chichinohwadha kuzuda fuka kwenyu mimi
zuda ringatozonakidze kana zuva rapakati pakuti vanenge vari kumusoro kana vari muhelicopter anozotoreflecta padhaza but nothing chinokwanisa kuhwanda chiri muzuda handikwanisa kuhwanda kuseri kwechigununu ndikatohwanda tadeso ndinda kutodzidzira kupenga andonzisa kaserepe inini I can sing at any team mosquito yakatokwanisa kundipa beautiful noise kutoimba as a versatile artist but amuchinje DNA yangu kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko